hapa ndipo dara mafuta sisi tuchwali yani patilizo ni mwe namba amfanya na bonta chakutanga nakapomwa ne chakutanga napomwa ne ndongo ndiwe ndo kutoza muri yangu Yesu opa tukeni baba na mai na tete sisi konza chakuti mwana wewe angasha mwana mumina asha kudazenda batanda kupi batanda babu wa ndivano batanda ko tukenda kuchini saka mwana wewe baba kana kutapedza naizo kumbe uli kumuona nisho atakapedza ndio ndio vakasita baba tadisa kweli ko leta utali kumbe uli kumuona nisho atakapedza atapinda nini pesa kabisa atapinda huyu mwana hapo ndio baba baba nini eri kumbe uvulo akufa kuita moyo ngumbo kuona sei pamwengeze madzinza kana kuti wakule kudhana kwashasha maoko baoni nandipo wapina watoita basa mure wangu ndi uyu kutaura inini ndiye akaona ichi wana wangu over 20 plus na tete na maiyo munishonera muta riboni kazi shuwa uno balero kazi zveshuwa takaenda kwa matseketsa isusu takapamba takaenda kwa matseketsa takambata matseketsa chi mprofit that's right matseketsa yati ambe kwa matseketsa kwacho kazi ayo matseketsa chakaita se wakafa. Nditwa Peter Mutasanga kamusori yabo mutasa nyaikuto wandi mkomone kamfuma anja mfumama sakaita mwana mkomane wakashaika kwako atauro tuno ndozoitika kuno ndivyo waikubata maoko sikutoka kwaita wakaine mkururu nemuzukuru otochimedzana paya mkomane ndo pakazota baba ndoti zoti chimborewa na chimbori chii vanotufengi wangu ivanga muzukuru saka ndipona kati anu chimbomira zvinoda chazotaura here kuzotaura nawo kuparara ndopakazouyazve ndikanzi baba isitara utende dati zoti nyaya ndambota mudiona sei ndikati anu nyaya yakadai yakuda mumba achati panomba saka ndopata kazopinda mumba ndobvati zvino vana baba ndida kuunganidzana namukoma nemuzukuru saka dadozwa kuti chikumbourayiwa nachii saka tese takabva tamba takanyara kusvika nazoti inini kai ndichitaura mazira andikuzviita inini muri unamadziwa wana muri kupotwa meibatwa mbeemukoma 2019 ndina vakomana 2 wakafa mukuru wacho tiri padambudziko reumwe wacho remudiki wacho mukuru wacho akati wamukuru mudaundura iri anazopedza sondo babhafa tete aitedzera ngoma iyo zvarutaura is correct kuti makazvitaura then how do you prove that munozviprova sei kuti ndiye yakaita andokanditi inini kana dai kwakuti pamupasho kuti kutoti kupuma ana kupinda pakuti koma muri kana unotika kwavanguudaurere chichi ndati mwana akataura masukiro mwana akataura ndakandituta zvakazvitaura ngemwana kuti mwana akatosheka ndiye akataura shoko rabuda kuti makataura nyaya kuzvikuitika makati muroyo wangu ndeuta handina kutaura kana wangu pa pakataura mwana papainani uyu mwana kuzosheka papa nekusho tete wakasheka kusho ndakatoenda kwana sekuru no zvatonaka kana matiwo mawitness
uko kune witness, it's okay. Saka tata kuda iwe forward. Then how do you prove it? Muru postal. Kana muru postal now. How do you prove it now? It's about uzishwa ndia lokura. Nina nauti ndia lokura. Asi iyo sho iyo mkoma akatoti nini ndio kubata wenyu wakati asati afa. Ndozo makota eni. Mana wangu asati afa akati uri kunzura ere. Achitinde ina tine musopa zvinofuna zvakaita 2019. Ayo. Ngataenda kamutono chambo. Izwe bambo. Izvo zvese hazvina basa. Tati isusu izvo zvese zvakataurwa kudaro. Muri kuti tochiita sei to prove kuti uyu ada kuchenurwa. Munomuchenesa sei? Tienda kwaseti Ye azondito nini kubata ipo. Izwa bambo zvakatonaka kana kuti kubata ipo. Saka chichenesa naye muri kuti muchenesa nenzira ipi? Ndozva ndokubvunza ipi. Munochenesa nenzira ipi? Muri tu. Pampacho nyaya kanga itika ngekuti vakomana ivo vakati nduto akanyanya kuchenesa munoda kuchenesana sei? Muri tu. Aitwa dari remumusha. Dari remumusha harichenuse munhu. Toda waprofita. Because pane rufwa. Pane rufwa. Saka dari remusha hariprove izvo kuti akaura mbia. Patoda mweya. Saka ndikuti mweya wamukutaura nezvavo munoda mweya upi? Wekuchechi. Bambo. Yes. Saka tipedze muri kuenda rini? Chechi kwacho. Pamusoro mama. Nyaya yekuchechi ndisi tinotenda mukutatsanga. Sisu patakaenda kwaShesamanga takapiwa madhays tukanzi endai mufambe semhuri yandirika. Tikaenda hapana chakabuda. Tikazodzoka ndo patakazoya kuno. Hawana tombobvira vambobvuma kufamba kwacho. Saka make sense. Ndosaka ndati munoda kuchenesana sei? Mese muripo muri wangani? Muri tu. Mimi munoda here ati munoda here kuchenesana nani? Munoda. Batika nzira dzacho ndopari kusiyana. Imi muri kuda chiprofita cheta chete. Kuuya kana ndoda wazivinyi zvevatadzi chete. Zvemahedheni chete. Ndopa ndoti inini Saka hapana solution. Asi uyu wataura kuti ngatishandise kwese. Kana mada waprofita ngatiende kwenyu ikoko. Ngatiende futi kuvi kwamunoti kunyika dzimu. Ndakandiwire kwamunoti kunyika dzimu. Kuchiprofita. Kuchiprofita. Kondera kumbira sei nemuro kuti muende kuchinyika dzimu. Kana watendera. Kana watendera. Pakanaka do that. Chita nekuenda kwacho kutsora. Muso 5 June. 5 June. Mari. Chiende 5 June chiende kwamuna kuenda muso 5 June. Then afterwards nenda neanza sinimuro nenda mwana. Mambo. Baba tenda tiro mambozi. Ndota kwa January isi. Hapa chakafa baba. Nyangwa mwana esa wana na basi. Wani basi ndi mutu. Basi tuma jawanika. Aise Aoneki baba oni. Asakaoneka tochitangireba. Ndakuoneka seti garage. Tosatani kana asina kuoneka tochitangireba. Ndiye ari pa date la 5. Inoda kuzwaridza kuti date la 5. Then tochimova forward. Titofambira kuti kupiko mambo. Kwasi iyo wabvumi chauda kuti tipinde kuchechi pa apostle. Izwa mwina zvakutaura. Ndati baba wako ati ndoenda kwese kuchechi kwacho nekuko. Ati uyu akati ndiri kuda kuchechi chete. Ndikati aiwa uyu ati kwese nekuchechi kwako arudi ari kuuya. Hatiti ungatuteka advantage kana kuhwanda nechechi. Ini ndichakumbira wekuchechi kwake wakuru wake wekuchechi. Kana kuti arumbomira kunamata womumira kunamata. Aende kwese kuchipostori
neuko kwese mushaunaka. Chiri important to us kuwirirana kwewanhu nekuti musha zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndozvandataura chete simple. Because pano wabuya munomu wachiwandaka handidii wozi anozoti kune mutemo unomuprotecta kuti kune freedom of worship, kune freedom kuti saka ndiye anoshandisa. Saka isusu tiutano kana yaenda hapana dambudziko, tinoita zvauri iwo zvausingadii hatidii hatiiti. Asi tikaona kuti toda kuhwanda tinonokumbira kunowanikwa samuguti yes. Ndizo saka chiendai totatiza kuti after 5 5